for tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani.
Hola,
Real nagirai. Ai zakati nagira. Ndokuti kunyangwa hazvo ariwo mazuva atorayirana chano chedu ndobva ndanzera pachivanhu patsika dzedu dzechinyakare. Ndingati kwaziwai naye vazukuru. Ukada kugeza ukatanga nekuzora mafuta unozoenda nogeza asi utanga wageza uzora mafuta. Ndaona kuti ndanda kutoenderera ndisanda kutaurawo nemi. Ndiro kupwere dzangu munofara here pano. Mukunyara kana muripo kudai kana muripo so atinosununguka azoti kana musono kunotosununguka kuti musoro kutamba seku sununguka nkwasha right. So ndo zuva ratoti zuva rebiso mataza tine hari dzedu dzototutuma kupupuma kudai kuti wadayira andizototi waita sei wadavira ukaona dasi unenge wavira. Saka ndopanozotaurwa paya kunzi aiwa kunyangwe usina kuzobatsirwa uri musomugwera so kungoya ungonwa kapu ongodhiraivha kwazomwa kapu bva wadzokera zvo watosunungurwa. Pachirungu ndeyatinoti atoiting oil yedu iyoyi ndoivi iyoyi ndopairipa ndozova racho pariripa. Unga urwere chine chii chinopera papi? Zvinopera kwani? Zvinopera kwani? Mukoma nasasura kwawanza svisa vanhu ndazotaura mashoma vanhu vambotanga vamboita uroro ndozobvunza vakadiko vazukuru vasekuru kwamabva kuri sei? Aiwa chokutanga ndichatanga kutenda tateguru vatigira doro ravo rebiso iri ratinonwa nomusomugowera wega wega rinova ndodoro redu. Aiwa ndinovatenda ivo tateguru nagogo wavo ndichisa maoko kwavari. Vanditi ndisayawanze zvandakiita ndinotanga ndaraidza hwahwawo kuraidza kutesta. Handitaure zvakawanda kumusha kwedu kana tichiraidza ndinomwa makapu anokwana kuita 7. Nokuti mutemo kwedu ndinotanga kunwa kapu yomhondoro yakaombererwa kuti mvura inaye, ndozonwa kapu yamambo vakatendera kuti doro ribikiwe, ndochizonwa kapu yanyakurima, ndozonwa kapu yanyakubika, ndozoti matakutaku magadzika hani
taitumbura taonana. Saki mwana hari yacho saka aiwa hazvinei ndakungomwa 1 cup ndoichatsiva zvese izvi. Aiwa makorokoto vatiregerera mune muidziyi vati ndinatsitsi Sokwadi doro rese rakachapera chesta. aiwa ndinokutendai vazukuru vabva nzvimbo dzakasiyana siyana zvichibatanidza nomagwenyambira yanga ichiridza mbira. aiwa varidza mbira zvandafarira. Saka ndinokutendai vabva kwakasiyana siyana nomitupo yakasiyana siyana. Chakutendai nomutupo yenyu. Mutupo wandichasiya otaura kuti wasiya wangu. Ndichatanga kutenda mumwe mutupo unonzi nhari nendoro. Ndotenda umwe mutupo unonzi moyo. Kuti moyo chirandu, kuti moyo ndizvo asi moyo. vanonyepera jamoyo matemba imana moyo munoja matemba ka munobvisa moyo kati munongopwanya Ndotenda umwe mutupo uno mapatsi anzi soko vhudzi jena, soko wafa wanaka, soko murehwa. Ndinongoti vana soko ndokutendayo kana muri pano muripo here. Totenda umwe mutupo unokosha, unova uno nyama inonaka asi unohuyanga, nguruve, makombe muripo. Ndotenda mhuka huru, nzou, samanyanga. Ndotendawo vana gwai kana muriko, vadera hwai, vanoera nungu muripo. Vanera churu, vanabeta, vanonzi havajeishwa. Vanamiera garwe, vanamiera mbizi, vanatembo, mhuka yakanaka. Vanamiera shava muripo, hofu yomukono. Vananyati muripo here, vananyati. Vanashumba muripo here. Ndakuchipedzisa kana panonga wasara mutupo iwowa. Ameno. Mufu ndataura. Ndakuchipedzisa unonzi shiri zenda. Sibirori kunakadzi wakanaka. Simukana shiri wamuonewo chete. Tarisai shiri iyo. Wakanwa mukaka wakaguta. Zenda sibirori. Chati bweke kunowasikana wakanaka. Zenda nomudenga muringa dzose. Aiwa, ndinokutenda vazukuru vasekuru. Pabiso rasekuru ka kutaura kwandiri kuita ikoku. Anomunyama kutobva. Ane zvipwerete ka. Munhu akuda kutokufonera izvozvi. Ukangonobva watofonerwa dzivatori mari yako. Kana wangori mbavha izvozvi mapurisa kutogadzirira kuyazotokutora. Kana mai maita zvakaipa gumbo panze gumbo mumba mukubatiwa nhasi chaiye muchingopedza kumwa doro iri. Saka reururai mupone vazukuru vasekuru. vana baba vaite kurunze Vana baba kashoma. Vana baba vauya panapa wanzoita vese havadoko. Right, ndopedzisira vabva nzvimbo dzakasiyana siyana. kana vasingaite ngavanditarise riseto vana baba vacho kana vasingaite tarisei tu Right, vazukuru vasekuru ndikumbira vachanwa doro rikapurizi usaroya unoroyerwa chipikiri. Uingoreurura kuti ini ndinoroya. Kuvazi ukanwa doro irika uchiroya ka unoroverwa chipikiri. Zviri nani ukaroverwa apo unoroverwa pasi potsoka. Munhu uya anobva akudza kuti gumbo wako hautsike pasi. Saka mheri unenge wakufamba sei? Saka ndikukumbira vazukuru vasekuru
tinwe doro iri rinokuchenesa zvinhu zvenyu. Ndotenda vabva hwedza goto dorowa uko kwana Rusape inyanga kwabvepfepfe. Pano wabva kwabvepfepfe kwa Chikuni kwa Jongwe kwa Mtandaro Chorasano. Wabva kuChiredzi kwa Gwama kwa Mtare uko kuinyanga kuChipinge. Doro rese nderenyi wabva kuKariba kuZaka kuChompani kuTriangle. Tobatanidza kenda pagrupe pari yamulo apa pashinje patenofa. Pano vakomana vanodhonza doro vachirovambira. Ndopedzisira rimwe divi nekudharuwenu kuhira bhodha kuChiokoto kuMakuni hoko Mchero rumwa Rusambo Kasenzi Nyamatikiti Mazowe Bridge kumberi uko kuzambara Bandimba Tsenga Mtasa Mdzinga Dutu Muzarabani. Ndopedzisira neyo abva pambare apa pachitungwiza pamemborini panamba 7 muripo ere patigere mambo. Saka ndinokutendai wese achanwa doro inwa uchitaura matambudziko ako uchishuwira kuti doro ratateguru ngarindiporese ngarindinunure ngarindisunungure. Kunyanyana mai kana mkwasha asati awinza mombe yeumai ukati shuwo taura kuti nayo ndipowo mombe yangu. Anogona kuti amai ndazokundikana pamombe iyi asi ndazongowanawo mari iri 300 zvafamba. Baba Matekenya ndebvu unongonwa uchitaura doro ratateguru zvinhu zvese zvinofamba. Aiwa ndinokutendai vazukuru vasekuru. Right. Uchipinda uchidzika tichitaura naye. Kuna waya nasi. Nasi mzama uko. Vauya nhasi vaita booking yavo zvara nhasi. Wabva wapiyo? Wataka kuya nasi? Eya. Pagirinola. Wataka kuya nasi? Kwagani zuru up. Up. Kwa chivi.
Okay. Kwagane Zulu. Baba. Nyanga up. Eh? Mtare ndo nyanga kuti kapo. Up. Mtare up. Karoi, kudandro ya nini? Sasa natina ndo ane Zulu na nasani. Mana kwa China sana pinda? Wale wa China. Abo? Sedinari. Pa gato. Up. Eh? Sedinari. Ah, yepa uko nanga zinga garo kachipali kajenda. Up. Umakali pa mambo zogera. Mnoba. South back. Okay. Up. Quick. Kuse quick. Up. Lala panzi. Noto abachiruzi lala panzi. Devele. Up. South Africa. Papi. Northwest. Up. Lala panzi. Up. Shawanu. Right. Panama review. Tunzema kuma review do. What's up? Up. Nyang up. Second. Up. Shawanu. Up. What's up? Up. Edwin up. Carol up. Quick up. Wonderful up. Tadem task. Up. Quick. Up. Go with them boots here. Up. Chiwi. Up. South Africa. Up. Oh. Cape Verde. South Africa. South Africa. The dress from South Africa. South Africa. Right. So, zvakakosha kuti nhasi sekuru varipo nai. Ndaona nange vapinda rusero. Saka ndangoti zvitana nemuti nhasi munopera ndizvo nai. Tinotenda tatekuru. Ochedza kuti mudzokere kumabasa. Mumwe anofanira kuwana service. Handizvo. Tinotenda tatekuru. Chawaridza kana uchinge wadokana kuti samalights nemalights. But actual malights asviko malights. Ozibura washoma. Sekuru kandoza waita basa paipo zarapisa zara. Suka kaso. Kuchina vandere vana kuchina. Saka imi vantu mudorenga kubva wavo vanozvikumosvika pa5. Ukunaka ere wawo. Towedzera ere. Arikucha. Zona tsipane uche. Abrogoswa, tenda ne anza. Seguro. Brogoswa tenda ne. Apana pasina anza. Hapana. Para gona 1+1 era gona ndiano. Messi makakala gona 1+1. Messi mliko bana na gona. Mliko 1+1. Ibi 1+1 gona. Mwenye. Aba Simba 1+1 gona. Right. Dada wenda kuseri ndine basi. Para data onenera. Arikuda kutaura una sekuru kana arikuda kupa testimony yake pamberi pa sekuru. Dada nendero. Right. Yo, unaba. Let's do this one. Kamtari, kuse kamtari. Diani zida? Diwa Samba Wameza. Samba Wameza. Makamboya gani? Ndakutaura ndiri padhuza. Uya. Uya ako pedyo pacho kutaure.
Kuna vanoda kutaura vachibuda zvizvi, kuna vasingade kubuda aiwa muti vanokukati kumanikidzira ndika. Urataura uchibuda uko? Okay, taura ndika. Handityi kubuda. Wakambobuda kudhara? Ndakabuda kudhara. Andika. Ngari kwasani. Kaziva chaurisa muzukuru zvinonzwika nevanzukuru vachanga vachikuonawo. Kaziva vazukuru vasekuru. Kaziva isekuru. Aiwa ndakanaka. Ndinotenda. Ndinofara zvisingambobviri kuwanikwa panzvimbo ino. Ndinofara zvisingambobviri kuwanikwa panzvimbo ino. Atatoroora panapa. Ndiararororewa. Hamudi time. Ndine urombo nekuremesa kanyaya kangu zvishoma. Vanokuendesai kumvura kakamadzira. Tozobatsirika hedu. Ini ndoda ngopa kutenda. Kuna ana sekuru vanondiziva ndichiuya panapa ndichirwara. Ndakarwara zvisingaiti. Ndingangonongedzera sekuru kuti vangangotaure kuti munani. Ndakauya panapa ndichitadza kugara, ndichiita sei gogo sumukai. Iye zvinezvi ndakuda kana kuforoma zvidhina. Ndakauya panapa ndichitsvaga mari kuna sekuru. Sekuru, ndiri kukumbirawo mari yekuenda kuchipatara. Kuchipatara kwanzi kuri kudiwa mari yebody scan, yekugara pamushini oonekwa kuti kubva ndisati ndapedza kuvaudza tiri kuseri vakati wendi kuchipatara. Ukaenda kuchipatara ikoko unonoitwa operation ukafa. Nekuti mushini uchakuudza zvimwe zvinhu. Ndoda kukurapa panapa. Vabva vadedza gogwa. Torai mushonga unoti muende navapa vamwe mushonga. Zvakanzi mari handisi kuda kuti ndikunyime, ndoda kukupa mari. Asi kwete kuchipatara. Muri kundinzwisa here? Ndakapiwa mushonga nagogo ndikagara. Ndakarutsa, munoziva kunonzi kurutsa? Kurutsa zvimwe zvinhu zvandisingazivi. Kana tiri kuchechi tinowanza kuti rugare. Amen. Murononaka. Ndangouya kuti ndione sekuru. Handi matinzwa. Iye zvinezvi nyuchi dzikauya panapa dzichida kuti dzingirira hapana notibata. Iye zvinezvi ndaamunhu chaiye. Handiti muri kuona sekuru vari papa. Ndiri kuda kuti vanhu vasununguke pakubatsirwa. Ndizvona izvi. Kwete kuti ndakanzwa kuti vanobatsira. Ndiri kuti vakandibatsira. Ndichaenda ndinoona tateguru kuseri. Ndovaudza zvezvandiri kuudza sekuru ava. Ndizvona izvi. Ndinoda kuti mumbondiimbirawo karwewo kadiki diki zvishoma handiti. Iyi ndinobva Manicaland. Imasvingo iyi. Avo ndibaba. Avo ndibaba. Ndoda kungoridza kangoma kacho zvishoma shoma takangogara hedu. Ndizvona
tendai. Amure abonyara bai wazanga sabari. Mama za bajangano. Bati munoona totora sedambe sekuseka. Munairwara vanhu vakamona. Nyangano vakamona paya katana mbuda bati zvibdara. Ni body yainayo zvinosiyana. Zasiyana. Kana uenda munhu werenga mara 10 20 kwaanotorova. Wotokubatsira iwe ne 5. Minda 20 kwete maraini. Oh. Bona utokanda CV kuna na mai ku Facebook. Ya ichokwadi. Utokanda CV. Right. Na boda mwa maoko we. Muda buya kuna ngandora muri koko. Uya. Ndakanaka sununguka ako mzukuru. Buda mumafitimu. Akana ndikabuda zina pro. Bore uya akumtaura. Swedera ako pedyo mzukuru. Unda ngakachihwara. Makasimba ere seku. Indakanaka. Takanaka. Makasimba ere vabereki. Inini ndine mufaro wakawedzera seku. Kunyepa. Ndine mufaro vanhu vari pano. Ndakauya pano ndisingazive zvandaita. Ndofunga ndakarwara ndikamhanyiswa kuchipatara. Ndikachekwa BP, ndaibomwa mapiritsi eBP mumashuro. Ndobva ndachekwa BP zvanzi aiwa BP yake iri right. But musoro wangu tsinga dzanzi dzakazvimba. Saka ndaita kuchema ndakabata mutsipa kudai. Ndakahairwa mota nevanhu vekugarisana. Sisi vangu vakazotera kuchipatara kuya. Zvanzi munhu ngamhanye kuhospital. Ndobva sisi vangu vati kuti munhu yaende kuhospital takamboenda kunonzi kwasekuru Tashu 3 years ago. Saka iri dambudziko iri kai rakutopedzwa nasekuru Tashu. Kuti tiende kuhospital hazvisi kuita sei? Hazvisi kuita. Ndobva vafonera ana amai kumusha. Sisa charu. Varipo. Ndauya navo. Varipo. Varipo. Vakasununguka ere kuti tivaonewo? Vakasununguka. Nekuonekwa. Sisi vangu avo vakamhanya nekudona vakambofonera vanhu veno vanenge vachitora zvivhitivhiti ava. Vakafonerwa zvanzi aiwa regai ndikupei nhamba dzekwasekuru Tashu chaidzo. Ndobva vapiwa. Asi vaidona, vaimhanya vachidona. Ava sisi vangu ava. Unogara kuna mai? Okay. Asi kumusha ndekwamurewa. Kwamurewa papi? Kwamurewa unonzi kwaguchi. Kwasabhukani? Sabhukubvekerwa. Sabhukubvekerwa. Kwautaura kwabvekerwa ko? Ndo sabhuku wedu. Saka zvadaro ndakabva sisi vangu ndobva zvanzi nemurume wangu ngatimboendei kuchitungwiza kuna kwa madzibaba vanenge vanopedzawo dambudziko iri. Sisi vangu akati hazviite bamuni. Tunoenda kunonzi kwasekuru Tashu. Zveshuwa mari yakatsvagwa, ndikatakurwa ndikaunzwa pano. Ini ndatori confusion handina zvandaiziva. Ndakabatwa vakandiona panapa, vakandiona ndisingatozive zvandaita. But treatment yandakapiwa kuseru. Ndakapiwa imwe medication yandisingagone kutsanangura nanhasi. Vanhu vanoti vakandibvunza kuti naini kurwara kwamaita because vanhu vaiti mheno uyu pamba pari kurwarira zvokuti amai amheno akamuka. Vaiti vakandibvunza kuti kwenye mazomuka sei ndoti pa7 Anderson. Meborini. Vanhu vese ndaivati 7 Anderson nanhasi nemavidhiyo ndinovapa kuti onai zviri kuku. Saka zvandakazoita manje ndabva pano ndapuwa treatment ndofunga ndakamborambira ndiri mumba umu. Sekuru vakazouya vakapopota vakati endai panapa hapana mamotari chichi vakapopota. Vakaenda kunge ndo vari kupopotera mhepo iya. Ndakabva ndanzwa kubengenuka. Vakati hapana chii? Hanzi hapana mawoti evarwere. Ndofunga sekuru akapopotera avakaita zvakaita kunge zvinhu zvezve zvatovhunduka kuti hapana pazvinomira zvakadini. Ndofunga ndakabatwa ndikaenda kugedhi but hope yandakapiwa kana kuti rubatsiro rwandakapiwa pano nanhasi ndinopa kutenda. Ndofunga takaenda mheno pandakazorarapo ndandakutsanangurwa nokuti ndandachandaidini zvandaiziva. Takapiwa nemari yekunzi tihairwe teksi yekunosiyiwa kupi kumba nekuti mari panga pasina. Takapiwa mari vanhu tikaenda kupi tikaenda kumba. Kunoshandisa mushonga. Kunoshandisa mushonga. Ende mushonga wakashandiswa zvekutorevesa mushonga. Medication. Takaisenzesa. Munoona tikapiwa mushonga panapa. Tinenge tichida ini ndairambira kuti panapa handibve nekuti ndaitiziva ndikabuda ndinofa. But mushonga
wandakapiwa ukateedzera zvaunenge wanzi enda unodya porridge, enda unogeza, enda unodai, ende musapotse nguva idzodzo dzamune manzi itai zvinhu izvozvo. Munoziva kuti sisi vangu vakati tengesai mombe kumusha, munhu auya adini arapwe, muroyi akanodenzwa akauya papi akauya pano, asi munhu anga asingabvume nguva yese iyi ukamutaurira kuti vedu wetu kukubatai hambai vanga vasingadi bati rwendo runo vakanodenzwa mari yekombi yekubva kuepweti ndo vakauya nayo pano vachibhadhara mukombi kusvika vasvika papi pano wapinda gedhi mazvakatanga kuboboda vanzi wambira manje vaprofeti vakaprofeti akamazvatinei. Saka iye nhasi manjeka kubva last week ngadai takadzoka vanongoti aiwa asondaona mari yekuti tiende. Ndikati sisi une dambudziko randakaona riyeni nevekwa medu wese kati hondo iya ikadzoka hainaumira musha ndosaka muri kuona taurapa kuramba kutouya kwaita muroyi uya akabatwa papi pano. Saka sekuru tadzoka sekuru tadzoka damati ndounofiwa kumusha kwedu sekuru makandibatsira pagorera machi ende ndine zvimwe zvinhu zvokuti handikwanise kuzvitaura panapa pakazara vanhu zvokuti muupenyu hwangu ndakakura ndiri munhu wokuti ndaifunze pamwe handibereke nyini nezvandaita, asi sekuru kubva pamushonga yenyu yamakandipa ndakuitawo semukadzi sekuru. Azinopera babi. Right, kule mumere. Asuna ring akako. Aiwa kana usina phone ya ring it's okay. Ai mimi munyada. Walisumuka ito. Makadiwa zukura sekuru tashi. Anondiziya ndonzi mai Simba. Inini ndakarapirwa mwana pana sekuru tashi. Kumba kwangu kwakanga kusingagariki. Pamusoro pemba paifamba zvinhu. Panze madziro ese paifamba pachimhanya zvinhu, asi makuseni musingaoni kuti pafa chii chaifamba mengonzwa mutsindo chete. Pavharanda apa taingona muhozha yenyoka tikaisa kobhura taingona muhozha yenyoka yafamba, asi nyoka tisinga kuti yaenda kupi kuti yaenda kupi. Kubva pandakauya kuno kuna Simba achirapa nasekuru tashi, ndichipuhwa zvekunoshandisa kumba, zvese zvakapera. Kwaiti mazizi akachema ari pakona pewaya masikati, firiji umba yainyarara. Muine fish dzese dzaiora. Mazizi aichema ari masikati. Asi izvozvi kumba kwangu kurutogara mwana ari form 3 naari kudzokerera form 4. Zvese izvo zvapasina, wakutotengesa mafrizizi futi kumba kuya. Kana wapuhwa mishonga chingoshandisa, musasanganise mishonga yemaprofita neyemapasa nei. Aiwa, shandise mishonga yasekuru tashi chete. Kana indatosimba mona ndachinjaka. Chokwadi. Ndakanga ndaona. Nyika yese inenge ichiona ichinzwa, saka chimbomira ichiprofita kuti vasawira wenyu mai Simba, chimbomira kuti chisawira nawo panguva iyo. Baba mkuru wangu awa, baba mkuru Charles wamaiziya mishona, pamba pawo patopa matongo, kubva pandakatanga kushandisa mishonga yepanapa. Zvaiitika pamba pangu ini ndozvazvakuitika pamba pawo. Vakabva vatotiza pamba hapachatogarika, warungotenderera, wachingotenderera. Kwekuchagara pachidii? Hapachina. Zvakanaka sekuru. Tinoenda ini ndakanamata chechi yekwamwazha for 23 days. Zvinhu zvitaita zvokungohwandirana tichisundirana taizvinzwa semusha handitika. Asi kana wana asingachanamati, kana achinamata kudaro zvinouya. Chinodiwa kutanga kugadzisa zvinhu vanhu mozodzoka monamata. Tisahwande nemachechi. Handitika.
tona manje tagadzirisa kutaura unowanzita pakakati zvakaitirwa unoona zvinoita ukapiwa then anoshandisa usanoita display ene ndiri mutemo wangu kuti kana waenda ukaona zvisati zvaita unodzoka kucheka kureview toona kuti zvaapapi 9 ochinjirwa imwe kuti ita so kwete kuti zoti matora mushoka mangu unokombeya wasekuru nhengi wasekuru chimuti nawasekuru nhengi uyu moisa pakati vati ubva wagara pakacheva vati zvangashande baba endojiwa kuti upore handizvo inoenda sei ndatenda so apa indakuenda kuseri kune vamwe kana varipo vakandofanira kutidzora mbira nengoma yangu kuti vana vachiridzora mbira nengoma kupi kuno kunai right pana For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.